nezvandinogona. Handidi kudada nezvisi zvangu. Vedwe ndishandisei ndozvandakugonawo izvozvo. Mai mudhuri unogona izvi, uya tiswere tichikurukura. Handigone politics chete. Ndakugona kuruka mari yako. Nezvawinazvo. Tikafunga kuti tinoda mari yakawanda chaizvo kuti tikwane tese muconstituency muno. Mugabe havana mari yakawanda kudaro. Asi vamugabe vanodada kuti muZimbabwe ndakaisa fundo dzidzo. Vabereki vakatsvaira matanga nokuendesa vana kuzvikoro. Inini handina basa kuti wakagumira papi. Kana taakuda kuronga nyaya kuti ngatirongei mari inoenderana newe. Kana ukaita grade 3 hand, kana ukaita grade 5 hand, imo muvhu macho maunoti hamugarwe nemadhokota, ini ndimo mangu mari. Nokuti ndinoziva chinobva muvhu nechinobva mukuitwa nemunhu. Pamberi nekubatana, pasi nevadzvanyiriri. Ngatidaiwo takabva kuma-election gore rakapera. Tasarirwa nemakore 3.5 isisakwana kudzokera futi kutanga nhasi. Zvatichabata, zvatichataura, ngatibatei mumwe nemumwe asiri kufambirana navamugabe nezanu PF. Tisatukane, tisarovane. Akabatana pasi nevadzvanyiriri. Nokuti nhasi uchamurova, uchamutuka. Kwasara less than 3 years kuti umuti uya undivhotere. Anenge achine chigumburo newe. Tiri kutora nguva yakawandisisa tichiita zvisina mubhadharo. Ayo. Inini chandakuda ndakuudza kuti ndakukwana 60 years. Ilapto. Ndine vakoma nevaning'ina vakapatadza. Ndiri kufunga kuti chandinofanira kufa ndaita chinoratidza kuti vamugabe vakadyara mhodzi ino yakabuda yaita zvibereko, kubatanidza vana vemusangano. Kubatanidza vana vemusangano. Ndoda kuti vaone kuti dzidzo yavakandipa yashanda. Handidi kuvashaisa hope kuti ndapa mwana wangu dzidzo chava chibandu-pandu. Chaakufamba chichifusa vamwe vana kuvashaisa rugare. Aiwa, nokuti nhamo dzatakapiwa nemasanctions dzakawandisa. Nhamo dzatanga tichifunga kuti vamugabe tasununguka, vamugabe matipa minda, vamugabe chitibatsirai tinyatsorima minda. Vari kutadza kunyatsotibatsira nokuti mawaniro ezvinhu zvekushandisa ari kuvanetsa nemhaka yemasanctions. Inini teurai ndozoita imwe sanction futi kwete. Kwete. Ini mwana wa Muganda handife. Ndakatengesa. Vamwe vangu vari muNanyagombe naKaroi. Vamwe vangu vari kuKamina. Vamwe vangu vasina maoko makumbo. Hazvigoni. Pamberi nekubatana. Pasi nevadzvanyiriri.
mazita pane parinobata nemaitiro, pane parisingabate nokuti zvinoitwa zvacho hazvikunzi hazvitoripo. Saka dzidzo inofanira kundibatsira kuunganidza nyangwe vanopesecuta vanofanira kunzi uyai tibate pamwe chete. Nyangwe vasingandifarire, uchandifarira ndakupa zvasandura kugara kwako. Nyangwe ukasandifarira hazvigoni, nyangwe mese muri panapa. Mese hamungandide zvakafanana. No. Hazvimbondirwadza kuti haundide, asi pane achabhenefita nezvandakupa ari kuseri kwako. Chete. Tapedza. Izvi zvatinazvo izvi ndezvepasi. Udhokota undaenda kundi mwana wangu chipo nyasha kuzi ava utore. Asi zvandichasiyawo ndadyara mamuri. Ndicharegererwawo zvimwe zvitadzo zvangu. Ndine zvitadzo asi musandipe. Zvandisingaite handiite. Harisi zuva repolitics, harisi zuva rekutaura chinhu. Ndauya kuzotaura nedzidzo kuti ndiri kutenda vaMugabe, ndiri kutenda ZANU-PF. Vandirera kusvika ndadhokta. Ngavachitarisirawo zvinobva kwandiri, ndivabatanidzire mhuri yavo igare zvakanaka muruwadzano. Ndo zvandavinga kuno vabereki, ndo zvatabikira chikafu vachadya idyai, vachanwa inwai, asi tati shoko ranhasi idzidzo. Kana kuZANU-PF kune dzidzo yakakura, kana kuzvikoro kune dzidzo yakakura, nyangwe mudzimba medu mune dzidzo yakakura. Tizviremekedze izvozvo. Ndinogona kunge ndisina kukunakira hangu pachiso, haisi mhosva yangu, asi Mwari ari kudenga anofara neni. Ndinogona kunge ndisina hangu chimiro chakakunakira, asi muna Kristu ari kufara nemhuno dzavo. Saka ndinongoti chiregai kuzvonda wamaona, farirai zvaachakupai, ndo zvichakubatsirai. Maita zvenyu. Vedu makamiririra chairman vedu vamushore. Vakamiririra vamushore chairman vedu vari deputy chairman vachidamba. Regai nditende pane vekuHarare, veku Matebeleland, Manicaland, shamwari dzedu dzauya, mabusinessmen pavakanzwa kuti ndiri kuuya kuzosarenda bhache iri kuna ana baba nana mai nevanin'ina nevazukuru, vakati hai tokubatsira nemvura, vamwe vakati tokubatsira neusavi, vamwe vakati tokubatsira nesadza, vamwe vakati nemafuta, vamwe vakati nei. Saka ndinongoda kukuudzai kuti zvakaitwa nevamwe vakanzwa kuti ndiri kuuya kuzopembera nevabereki, uye ndotenda kuti makutwa ini nehama neshamwari dzenyu idzi. Ndoda kuzvitenda izvozvo. Nguva yedu zhinji yekusangana
ngaite yezvidzidzo nekubatana nekudanana.